No ana baba msauye huko ana baba uzaye. Utaula nini? Ya hapo ana baba. Sana nini? Sangamire ndio anakhala kwa. Wana baba garai up paduza. Ndakutaura nini wana baba up. Ndakisa kuni. Wakadzi wali kupi? Wakadzi wanu wali kupi? Saka munofamba meka muri wananyaberera basi. Ha? Anyanyaberera honde. Nini mchifamba meka? Ini kumbande ni komando. Kwa nini munofamba meka nini? Ndakapeka kujuma. Ndio basi. Naweza kuna mimi. Mudajumwa lini? Zuro mudatanga kulangana mapulisa kama mbolini mwe. Saka bujuniwa kuswera zuro odziviswa ozoswera odoka omuka oedza odoka omuka kuna vikujumwa kweneko. Zvakanaka. Ndakaona muri yenyu ichisvika pano ishi. Handizvo? Tanga kuonana nayo pano. Muri yenyu ndakaonana nayo kwamambo kutasi. Iyi yabe. Wachirira wadabata musoro mudenga. Awa ndikawadaidza mapurisa kwamambo. Ngati bhani zviri kuitika wana uri kupitirika. Wachibudirwa. Zvinyi zviri kubuda kuwana yenyu hatina kudziva basi. Tibatsireiwo chiremba. Ndikaudza ndikati imi mambobatsirwa muchinzi nyaya yenyu yabatsirwa wani. Ndo zviri kutinetsa isi tiri kuti nyaya yabatsirika asi one zviri kuita wani. Hakuendeki ba kuchikoro kumbako zviri kuhoira zvinhu izvi. Ndipo takazotangirawo kusvika tisvike pazuva rinotinasitira. Zvino ndinobatsira ere mhuri dzenyu imi mwana baba wacho pasi. Sei imi mamusukuziva ere kuti mhuri iri kurwara? Imi mamusukuziva ere kuti mhuri iri kurwara? Uri kurekera umwe bambo omina nemhuri yega. Hamusikuona kurwara kuri kuita wana ere? Muri kuti kuda ere kuri kuita wana vachirekera kuenda kuzvikoro wana vachiita sei? Muri kuti kuda ere? Mimi nepfungwa dzenyu. Kupurana. Chikoro ndechake, ada kufunda ndiye. Ari kubhadharirwa mari namubereki wache, handi ndizvo? Akupenyu ndehwake, handi ndizvo? Mwana hoi wodonha kuchikoro kuna vamwe piti. Chikoro chese chichiseka. Imimi pamaseka henyu. Aiwa. Kuuya pano maunzwa nedare ramambo. Hamuna kuya mega. Maunzwa nedare ramambo. Handizvo? Hamuna kuya mega ini. Dai manga muri kuya mega muri kutaura kuti chiremba gogogo itauya tega pasina mupurisa wamambo. Ndo pandaidziwa kuti vanhu vari kufambira mhuri yawo. Handiti ndizvo? Chandiri kukubvunzira izvi ndida kuona mwoyo wenyu imimi kuti muri kufunga ine wana wenyu. Mune mazuva mangani muri pano? Amangani? Muri wangani mese pamwe chete? Werengai kuti pazuva munhu anodya mapureti matatu mundiwerengere kuti imalini. Werengai makaenda kuchikoro. Werengani mundiudze kuti imalini iri kudya wana yenyu pano. Hapana sadza, hapana muriwo, hapana chinyi. Zviri kuitwa nachiremba. Taurai mega. Taurani mundiudze kuti imalini munhu adodya mapureti matatu pazuva. Ndizvo? Taurani tipi. $66 pazuva pamunhu. $66 pamunhu. $66 pazuva rimwe chete. Mazuva aya muri pano 5
werengani mundu uzoti malini ane makalkuleta kalkuleta 330. inobhadharwa nani wananyora kuti kundodzika apa bhidhiri hoi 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 izvezvo wamwe ari kufunda handizvaba wachateera here wamwe wanasikana uri kubudirwa apa hoi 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 ndiani achamuda pindurai mimi wana baba achabvunzawo pakumbiriri kuti ndikudawo musikana uyu anapi chinobudirwa ichi ndiani achamuda saka muri kufungei wakoro iwo kuta kudaidzwa namambo makatiza kudalira mambo ino mukabvidzokera nditaurirane pabodzi makaita sei makaita sei hamuna kufonerwa here nevamwe wenyu muri kwamambo pandakafonerwa nguva yanga isikachaiti kuti ndidzoke nokuti ndandisina chekufambisa wakaudza kuti chii ndakati handichagoni kuyayo nokuti handina chekufambisa orit kubva ipapo unotiona uri kurwara kusvikira nhasi wakazombobvunzwa here mukoma zvakamira sei baba munini zvakamira sei right kubva ipapo apo wakazouya kumba kwangu handiti wanga wari mugobera sondo racho ubva wazofuma kumouya kumba kwangu zvikazi tauya kuti titaurira tibatane saka kubva ipapo iwo warongoita handawasa kutaurira kuti zvakuti zvakuti musi wesarade takaenda pamambo ndatumirwa futi pepa aambozva kuti taakuenda pamambo sahwira pamusoro nyaya yakatanga nhasi here nyaya payakatanga chaipo chaipo urwere hwemumba menyu hwakatanga lini zvinoitika changamire zvimwe zvinoitika usikazvitauriri hausi kupindura mubvunzo wangu urwere hwemumba menyu hwakatanga lini ini ndakazonyatsohuziva muna sekutemba sekutemba nhasi date ndiwani isi musi yangu bai right wazvinzwa kuti wana uri kurwara muriri kutambudzika wakarongei iwe neiwe iwe misoro yemotika handii ndizvo kunaka kushata handizvoba mune muri pamwe imimi kana ipapa pamakagara apa ako kakapondwa kamwanako kana uyo musikana uyo akapondwa uyo handizvoba bvafa nhasi uyu aurayiwa neuyu ari pano uyu afa mwanaye uyu aurayiwa ndiani anoronga nezvemwana uyu tisu tiri kuwirirana zvekuwirana ngatise kusaidhi magara amuwirirani muri matsotsi ngatise kusaidhi mwana afa uyu ira dambudziko rapinda pai mumba saka akarwara uyu tinomirira kuti kuwirirana kana kusawirirana tosiya zvakadaro changamire mukava musiri kuwirirana hamutobatire pamweba zvakanaka chiri kuita kuti musawirirane musha menyu chii handichaziva kuti chii ndo chawira vanhu panapa baba ne kudhirane matsotsi handidi handivengi munhu asi ngatiwenge nyaya ndizvo chezvo matungamire muri kuita musha muri kuuraya musha ndochinhu chekudii ndochinhu chekuita sei ndochekutanga hatidi wana baba wanoda wana musi wemuchato chete musi weurwere handipo musi anopenga handipo nyaya yenyu hamuna kutanga nhasi nyaya yakatanga kuitika kumba kwenyu handizvo mukakumbirana mukataurirana kumba kwenyu handizvo mukatumirana nhume dzekuti mumutsane kumba kwenyu isati yaenda kwasabhuku handizvo kuti mugare pasi muonesane muri kumba kwani kwenyu mukoma muningina wana baba munini wana mai guru wanani muri kumba kwenyu handizvo ikabvako ikaenda kwasabhuku handizvo ikabvako ikaenda kwamuzvare handizvo ikabvako yakwachangamire pese pandiri kutaura apa hapana chinhu chabatwa chapenderwa chiri kuoneka zvanga zvaotodaro tanga tisi tichawirirana baba nyangwe mukasawirirana ba mwana ari kurwara saka muri kuda here kuti ndibvise izvo ndise pamwana wako mangwana aswera rubudirwa aitawo zviri kuitawo kana zvichiita kudaro kana zvichikodzera kana zviri zvakabva kwangu ngazvidaro asi kana zviri zvekuti munoda kuisa ngekuti inini ndiri kupindura zvandiri kupindura hazvifani kudaro aiwa ndikubvunza mubvunzo handiti muri kuona hawana hama dzenyu ndiri kupindura chingaitika baba zviya mira fokoro awa hwanayo hama dzenyu apa hazviiti kuti chinhu chisina tsvina chinobvumwa kupinda mumusha wenyu kana midzimu yenyu chinonzi mudzimu unomirira kukudzivirira handiti ndizvo
Asi mukaona midzimu yenyu kutendera kuti hondo dzisimuke so. Pane pamune nyaya. Ndiri kubvunza kuti munoda here kuti kuhoira kuri kuita wana kuite mumba menyu. Nenyaya yekusabatana. Ndopa ndadzokera futi ndoti nyangwe zvikadaro iwe unopindura sekudaro nekuti andione ngori kuhoira. Wana wacho ari kuda here kuhoira. Sezviri kuita awo. Mune mambotaura nawo here muchiwirirana sekupindura kwauri kuti kana zvichibvira zvingi zvangu ngazviende pawana wangu. Unotora kubereka kwakaita wana ndikokuti kana wakanganisa ngazviende pawana wako. Kaunti chinogadziriswa. Saka tauya pano. Moyo wako hausi right. Saka tauya. Wanzwa? Moyo wako hausi right haisi mindiro ba iyoyo. Saka tauya pano. Hakuna baba wemhuri anotaura kuti handina chinoda chiende pamwana nekuti mwana uyo nemwana uyo kubereka ndekumwe chete, ropa nderimwe chete. Asi kana une uroyi unodaro. Nekuti hauna hanya nemwana iyeye kuti ngazviende pamwana wangu. Hauna hanya nemwana wako. Anoswera ari kudai. Mwana wako kutambura kuri kuita uyo. Wako odaro futi. Handi nhama iri mumba menyu. Pindura. Inhama inenge iri mumba yakafanana. Kuti ngazviende pamwana wangu nokuti ngazviende. Unozvigona iwe? Oh. Amuyambuki bakaruizi yakabamba. Unoparira musha. Musadaro. Andi mhinduro. Ini ndichiremba mwana wako kana ndiri kutomuona akafanana neuyu akafanana neuyu akafanana neuyu. Wazvinzwa? Bvisai mwoyo watimbiriri uri mwoyo menyu. Gadzirisai misha yenyu, gadzirisai wana wenyu. Mwana wako akaonana neuyo ngaumutsane. Wako akaona basa ngatole uyu apinze basa, uyu akaona basa ngatole wako apinde basa. Asi kana muchidai. Amusundi pamukana. Amusundi pamukana. Uyezvo. Minduro yangu amusikuitambira. Nei ndisutambira minduro. Nene kuti amusikuitambira nge. Ndabhoekana nemuromo wataura kuti ngazviende pamwana wangu. Zvosvika ipapo pane mataurirwo ari kuitwa. Andina basa nematauriro amuri kuita, asi muromo wekuti ndopa zvinobva. Ndopanobva tsoro ipapo. Kuti zvizosvika kunga tisiri kuwirirana, pane ipo zvinenge zvabva. Unofanira kuti ndibvunza kuti zvakabva papi ndokutaurirai. Saka zvakabva. Uyezve futi. Zvakabva papi. Chinhu chinoshata handiti nyaya iyi yakambopindwa matare kai. Chikunetsa chi? Yakapindwa matare handiti. Kupi? Kwamambo. Yakapindwa. Mukaita sei? Zvese zvikataurika. Makataura kuti handiri ndaitaura ma zvaitaurika imi mapinda nematare neawa. Saka ipapapo ndo pari kundirwadza ine. Pari kukurwadza nepapi? Pari kundirwadza ngepekuti manje musi watinoti wacho tiri kubva apa tiri kuenda apa vanhu vanozondodai. Kutu. Handiti nyaya inenge ipo wakauya kumba mira unzwa. Nyaya kana iri mumaoko medai. Handiti ndizvo. Urunzwa? Kwanzwa kuti taisa nyaya mumaoko medai. Wanenge wakufambisa nyaya chi? Chi? Dai remese? Pane here anoita chinhu chiri kunze kwedai? Nhasi muri pano. Handiti ka? Wari kutsvake iyo. Aiwa. Mirai ndakukuonesai kuti chinonzi kana maisa nyaya mudare inenge yakufamba sei. Hapana anoita zvido zvani zvake. Imimi munoita zvido zvedare. Ndosaka maisa nyaya mudare. Zvido zvenyu mune matooneka kuti tiri tese kumba kwedu tatadzana. Ngatiende mumaoko echi? Dare ndo rinenge rakukuti ngatimire. Hambai. Kom. Mira. Foro. Mira. Tipi. Kumuna hembe. Jamba. Pinda hapa. Hapana achaita zvido zvani? Saka sei wakauya kumba kwangu museso. Wapi? Iona. Wakauya wachitichi. Wachiti tabva kwamambo. Anzi chendai mugare pasi muchigadzirise zvepamusha. Kutu. Anta bvepi? Kwamambo. Tanzichi. Chendai mugadzirise zvepamusha. Saka Mira. Usamanye. Mambo anzwisa nyaya yenyu. Aona zviripo handiti. Ubva ati warume. Ndombokupai mukana. Chiendai kumba mogare pasi. Sawira. Nyaya yenyu inorwadza. Yakafanana newarume wari panzama. Dakudaidzira wapinde munomu. Uone kuti chinonzi nyaya chii.
warume wari panze apa pane mwana akaromba mukati mawo aromba uri kunzwa haana kutaurira baba haana kutaurira ani ngaenda papiwa zvinhu zvake zvegoridhe apiwa zvinhu zvake zvegoridhe vazvikanganisa pazvatema mwana jaha kwapupi bvarafu dzinza rise bvararwadziwa dzinza bvarake ngati mutse mufi aite sei amuke da kuziva chakadya mwana kubvauya pano wakanzi nachiri ndine ndakaudzai varume musewa muda kukunga uri kupinda mumba zvikanzi tida kuziva mhandu yakaurayisa mwana wedu alright pandaita zvandakaita bafu zvaenda kuti pamupambo kirikiti mupambo bvaroteswa nepakabva zvinhu zvauraya mwana nezvese zvichitotaura kusvikira mupambo akatadza kurara kumhanya kuenda kumba kwawo kuti varume ini ndiri kunzi zvinhu zvauraya munhu zvakabva panhingi phone number dzacho bvadzipiwa mope ari pano mupambo wacho wari panze apa pano wanzwa kufonera nhamba dzarota mhope dziya gede unzi shwa mwana ninga kauya pana pakatora hari yangu yakati tikaipinga neropa asi hari yotaridza kuti yauraya munhu so gurerese pai asi wakabvunzwa wakaungana semudzinza so wakaramba kuti hatina zvatiri kuziva urunzwa mufi uya wenyakuuraiwa uya tamumutsa kuno kubva buda mufi tugo aripo ari kutobuda pano futi mufi uya ari kuti makandiurayirei nayo chi kwabva kubhadharwa manheru wanhu wabhadhara 8,700 pakatoa keshi makatora mushonga wangu ikopundu uku mufi amuka mufi kuti makandiurayisa ndoda ngombe 7 iri pano ida kutopinda munhu uchatigarapo uteerere unzwe nyaya yoenda mamambo onzi ende mogare pasi mutaurirane nyaya ndikuno ndeye mumba mambo wanenge asina kukanganisa handizvo asi mukaona kuti tagara pasi tutadza kuwirirana tinodzoka kuna mambo hatisi kuwirirana chiri kukanganisika nyaya yenyu pane vana vadiki vari kufanira vari kuenda kuchikoro muchida musingadi munosungwa nekuti vana vane kodzero dzavo izvozvi kune matsamba arobva kuchikoro anoda kunzwa kuti chii chiri kuitika pawana zvamira sei anonyorwa kuti chii iwe baba munini uri kuenda nekwako mundaraunda ari kuenda nekwake wamwe wana uri kuenda nekwako tinopindura tichiti chii tiri kurapisa wana here tiri kutamba nenguva here ko iyo nguva yavo iri kuenda musango wana ichazobhadharwa nayo tichazovapa here manotsi adzidza wamwe hapana saka muono wangu uri kuti muri right asi pane pamuri kuita wrong pamunofanira kunge muri kubvisa mafi ese moisa kusaidi motora dambudziko moisa dambudziko apa totaura kuti zvokumbotukana ngatise pasaidi ngatibate nyaya iyi zvafanana nekuti iwe hamusi kumutsa nawo right ona uya ari kugwesha nemimba uyu ada kubara asi nhumbu yaisi kuya zvakanaka pa munomusiya here ari kugomera ari pasango nekuti mamusi kumutsa nawo kauri munotakura munhu oenda kuchipatara mozovenga nhenyu munhu abara munoita sei bota musundipa mukana bahemu kunditi shamwani handikupurana handikuwenga handikuiti sei hana chanokuengera bei asi chanoenga mabasa enyu akaipa mune mutamusha dzinza mukaribata zvisirizvo rinonyangara mazwa mukauya kudare makandipuranira kuti ndiri kutoenda koita nharo handitambi idzodzoba ini ndongogadzira cheto zvinhu zviswinye asi tadaro futi kuswera mangwana tikusangana tichiita hoihoi pati hatina zvataita tinokuwadzisa musha inini mubvunzo wangu wamadaidzirwa nedare wandikuda nedare inini ndikubata nemhosva wana baba handipodi kukupedzerai nguva wani mhosva yandiri kukupai ndeyekusatungamira musha zvakanaka ndo mhosva yekudini ndiyo mhosva iyoyo yandichakubata yekusvikira oili nemvura zvasangana uyu newana wake uyu newana wake uyu newana wake garai pasi izvo makagadzira mupanda kuwana mafoni enyu ndandiri kuabata ese pana panzi zvabva zvazviri chii saka muda kuronga ipi hamuiti zvokutirongera dai kwete gadzirisai urwere uhu chandiri kuda ndechekuti ive apa ive apa kana pane umwe asiripo bataurirai mambo handizvopa mambo tatidaona urwere munyika yemambo mutasa chete hatisi kuda ndezvako handi zvako ndezvemudzinza ndezvasekuru chasara chasalira iwe chatanga chatangira kaenda handizvoba chatisuda zvitaona mwana ruhwira nyaya yapera
kana mambo unopurudza madhokuta nemakuru emasoja omunovhiringidza wenyika. Saka chichemo changu chandikuda kunemi wakomana Tuma Kagara ndiri kumbira ubatsirwa kwevana mupindure mambo ari kunzwa kuti taronga kuti chet ndoda kugurunwa kwevanawo nemhepo dziri pawana dzigurunuke basi. Zvokuti muda kudini nekudinizvo handipo ba, asi ndoda kuti mukoma nemuning'ina mugare pasi muwirirane. Kana mutadza kugara mumatare munomboenda pamumvuri muri 2 mowirirana kuti isisu tauya Changamire tiri kufunga kuti tibatsire wana so handirambi. Ione maprofita ako une ng'anga dzako handirambi. Ione maprofita ako une ng'anga dzako handirambi. Uyane maprofita ake ane ng'anga dzake handirambi. Uyane dzako uyane hatirambi. Nyangwe tikazara gonyeti ndati wana kuchikoro chete basi. Nyangwe tizare roli dzimwe dzoti ngezvako dzimwe dzoti ngezvako dzimwe dzoti ngezveuyo zvese zveuyo chatisiri kuda kunzwa chinhu chiri kunetsa mwana. Imbwa inoyamwa pana mai wayo, mbuzi inoyamwa pana mai wayo, full stop. Wana kuchikoro tsuno upenyu hwewana godo. Saka ndinoda pfungwa dzenyu. Handina kukudaidzirai pano kuti ndikane nemi. Handina kukudai pfungwa yamuri kuya nayo handiyo yandiri yamuri kubva kumba makaronga kuti ndakaronga nharo fanike musiko wembudzi handizvo. Dongi rinotakura mutoro waro. Ndiri kukumbirawo kuti mundipewo nzero dzokugurunura vana wenyu. Handizvere mambo Mutasa? Baba muda kunono wachienda kupi? Wachidzidza upenyu hwani? Wachirohwa? Nde? Bvunzai? Ine ndinoda kubvunza kuti tinogadzirisa sei? Alright. Mambo bvunzawo kwandiri. Ndiri kubvunzawo kwamuri nokuti inini ndine zvikonzero zvakati wandei zvandinogona kutaura, zvandinogona kutsanangura. Ndiyo nguwa yatasangana, ndiyo nguwa yatapinda mudai. Kuti munoda kuti nditange kutsanangura here? Pamusoro good kusawira. Kuuya kunoku kudare hatikumbonyikidzi, hatimanikidzi. Zvikonzerozvo munozvitaura. Nguwa ndeyani? Ndeyenyu. Kana paine zvikonzero zviri kuti ichi neichi pamwe munotoziva nyuti chinhu chakakanganiswa kumusha chiri kuita kuti wana wahoire ndeichi. Asi mukoma wangu auramba kuti gadzira chinhu chipi ichi. Ini ndandigoni kuchigadzirawo ndiri ndegaba. Handizvaba? Godo. Ini chandiri kuda handisida kunzwa mwana kuti hau kumba kwenyu. Inini chiremba kuzoita basa. Ndinenge ndatumwa nani? Nemi. Ndimi wadidziwe musha. Handizvoba? Ndikanga ndakuombera noti ndiri kuenda kwawanhingi, ndadaidzwa kwawanhingi. Handizvere varume? Handizvere vachembere? Handizvere mudhara? Ndadaidzwa kwawanhingi. Handizvoba? Saka inini hondo yandinayo pano ndeyekuti pano ndanzwa newana wenyu vari kukarara haparurarikaba. Manono kune mabenzi akasungwa atori nani pane zviri kuita wana wenyu pano. Saka ini ndakandobata kuti wasauye kumba kotemana aba. Nokuti wangu munogona kuzotemana uri kubudirwako mukaenda kumapurisa zvinoshaya basa zvemadhimoni izvi. Munobuda munewspaper nemuredio izvi nazvo izvi. Asi muchazondodzokera basi kuti tagare pasi muwirirani. Mapisodha muchanyora haavhari zvipokoba, haavhari ngozi bane pfungwa dzenyu idzi. Migano tapanana hazvivhari hoihoiba. Saka inini sana baba ndiri kukumbira munoerei mukanya ndiri kukumbirawo nzira yekuti ndigurunure vana wenyu. Chipanga chiparure chinobva kunani? Kunemi. Imimi mambo nditi chiremba toita sei ndazvinzwa. Handisati ndaane zanoba. Chekutanga ndaumbotanga ndakupai mukana muputitse nhuna dziri mumwoyo mani menyu. Akatadzirwa, akatukwa, omboti toisa parutivi. Tochitora dambudziko toisa. Fambai mukanya. Kubva kare toti kuberekwa kwaisusu takaberekwa tiri muchiwana tichiita chiwana. Vakuru vedu vakaenda, isusu tikasara tiri muchiwana, tikasara tiri kuita chiwana namukoma. Good. Tiri kuita chiwana ichocho ichi. Pagore pega pega tine mwedzi 1 yotaiti ngatisangana kwamazuva 3. Takaita saizvozvo. Asi chakazopedzisira ngechekuti vamwe wana
wanga wasikachauiba wana wa mukoma wanga wasikachauiba ndakabvunza mukoma usowe kutanga ndikati mukoma makoma nawo wana kuyange zvikazi apeno ndimi munawo ndikati ndawataurira inini netadini ndawapa bataita idi zvitakaita kechipiri gore rechipiri vakomana wana udini wana kuuya wasara wega basi undoita isusu na mukoma nevamwe wana vari Harare wana mukoma yaiuya chisangana toita ndakabvunza futi mukoma muri kuzviona sei mukoma haana kupindura mukoma muri kuzviziva here kuti zvotiri kuita izvi tichazopedzisira tawa iri basa mwana wachazoona haachazouyawo baba mukoma haana kupindura right takazopedzisira taakuita tiri vangani tiri 2 ndikabvunza kuti mukoma muri kuzviona here kuti taa 2 zvotiri kuita tiri kumboitirani mukoma wakati handiti mukaona zuva riri kuenda musaridzingirise ba ndi mukoma regai riende kana mukaona uswa huri kuda imbawa musadzingirire ba ndo zvakandipindura mukoma right takagara takadaro uyu mukoma nauyu wakazotanga kuti mwana wadoyo akanga ari kuzunguka ari kusunga wakatora mwana wakaenda iko wakaenda right mukoma bva azosvika manheru masvika nguva ino pakadini zvikazi zvaziva kuti mukomana mwana asi kuita musha mukomana upi nandoba watarira tochibvunza munin'ina wacho ndazamira ndiverify ndokuzoziva kuti varipi vari kwagomba gomba takafuma isusu tikaenda ikoko tasvika ikoko kwakuine muprofiti anga ariko muprofiti wakasimuka obva apfeka gemeni akati mukati mwemusha mwenyu mune ngozi irimo munoiziva here mhinduro yanga ichidiwa ipapo ndihongu kana kuti kwete isi takabvunza kuti ngozi yacho yakadini kasi musandibvunza kudaro ba ndati kwete zvikasi handichatosenzi vatokumana nayoyote isu takasimuka tikauya namukoma right inii ndakazongozwa kuti zvinodini zviri kungoita saizvozvo ndakamutaurira uyu ndikati iwe shamwari tora mwana uende naye kuna baba ndakazoenda ndikabvunza mukoma kuti vakomana vakasvika here nemwana yaza vasati vasvika ndikadzoka futi ndikamutaurira uyu haana kwenda ndozobvunza mukoma zvikasi vasati kechitatu ubva wazoenda inii ndakaendayo ndikabvunza mukoma zvikazi vakauya ndikati saka makadini zvikazi mene wakaenda namukoma wacho right wadzoka udaro wakazouya kumba kwawa kuno saka nhau yakatanga futi ndobva taenda tosvika tofamba ipo takafamba totaurirwa zvitakataurirwa tobva taenda pamwe totaurirwa zvitakataurirwa right tobva tatambira rufu vasekuru ndakabvunza mukoma todini ikaza ngatichitsaurani imi muenda kurufu inii ndochisara nevanhu shuwa ndakaenda ikoko kuenda iko ndakaita ndo pakava patanga nyaya idzodzi watiza pandakazouya inini ndobva ndasvika ndikati ndaane 2 days ndisiri kurarama paine munhu anga arozurumirirwa regai ndimboorare bicha ndobva ndaenda kumba ndipo wakazouya usiku wesa wauchipinda mba ndipo ndakazi pane mwana uri kubudirwa makadini baba ndirivari muwa makanditsvaga here kufaiko ndakaita ndiwani kazi ndikamutaurira pana ava tinotemana pana ndakamupindura kuti wauya usuda kutaura izvi wawira panoka wauya koti kanisa right pakabva pakatanga kuita nyaya dzakawanda wanda ndakuona kuti zvakutokunongedzai nini kezvo ye muri kuita izvo muri kuita ngekuita zviro zvenyu muchitora zviro zvacho muchiisa pavana vangu soso akachema uyu wakachema akati ndinokutema ndikati zvakanaka kana kuri kutemwa udini saka kubva ipapo inini handina kuzofarira ba kufamba muidzaidzo ndipo takabva tatanga kufungukirana ipapo kusvikira pari nhasi uno
ndiyo nyaya yakaitika. Inini ndiri kutarisa wari kugadzira nyaya yekuti izvo zviri kuita izvi warira kuti inini ndirino ndirwadziwewo ngekuti takapangana kuti tinoisa Tombstone yemwana wangu ini wakafa uruzu rubudapo wacho wakaenda kozvivharisa nanhasi Tombstone iri mumba izvozvizvi. Saka ndo zvinondirwadza zvekuti tinogona here kubatana takadaro. Uyezve handisandazwa ba imimi chiremba zvakanaka kitauya kuno mochititsanangurirawo kuti munhu uri kubuda apa ndii ndakauraya here. Paruzi parubudirwa vanhu vangani 4. Saka ndo mazireyo ndinoita chiremba iwaya. Alright. Amen. Sidarenyere mwana msikana Jesu. Amen. Iyo taulo. Mambo. Aina chekutaura. Ndinacho chekutaura. Imbwa ainerwi pakusisambira. Nyaya kuti izonyanduke kuti muone nhasi tiri kuswera tiri kusangana. Chitangiro kutanga iko zvakaita patsanangurwa kuti pane vana vanga vasikachauyi. Vana vanga vasikachauyi chakaita ngechekuti munin'ina wangu basa ikaisea ane nyahana yaaiya naye kuzvirango izvo tanga tiri nazvo achiti mukadzi wehana akarohwa ngemunyasoro. Isusu tanga tisikazviteerere nekuti pazvirango zvedu taide munhu waibve Joni kuuya kutibatsira kudini kuti tifambe nezvirango zvedu. Handisi taenda kodaidza asi wekumhepo ndo waenda kodaidza. Saka takandozvitora kuti vanhu vari kuuyawo kunyi chaizotishamisa mabasa iwo aiita nyahana uya pamba pedu ndiwo akadini tisina kuzoona zvakanaka. Mumashure meizvozvo pana kuitika kwakazoitika kwakaoneka ngemhuri. Budai pachena. Hatisuda kuhwanda ba zvekuti mutihire poison kunyara hapana ba. Maenda kudare kwa mambo mutasa kuti nyaya dzigadzirisike. Paputsika musha toonesana kuti apa. Kana tiri kuti sorry toti sorry totanga kuumbachi. Sorry uripo sure. Ngekuti inini andisakazviona asi madzimai ndiwo akazviona. Wakatitaurira inini zvikati baba munini ataura kuti izvo tiri kuita panapa zvazvenhando ngatitsvete. Inini handina kuidaira nyaya chii ndakati zvakanaka ndazvizwa toparadzana toenda. Gore rechipiri zvoitika zvesa izvozvo. Rechitatu zvoitika zvesa izvozvo. Nyahana yaindouya badzisi munhu iye. Ndipo akabva azoti nyahana uya kwaa. Ko imimi maimbomubvunzawo here uri ani zvakamira sei zviri udini? Ndiri mwaramonyi. Ndakaroorwa ngemunyaso. Ndinogara nemunin'ina wenyu. Zvakanaka zvakanaka. Madzimai acho wakabvunzana wega vanhukadzi. Mudzimai wangu nemadzimai wake. Kuti uyu ndimwaramu wenyu. Asi isusu zviri kutikangaidzawo. Madzimai ari kubvunzana. Mudzimai wanditaurira. Ngatisiye zvakadaro. Zvaita saizvozvo pakaita zinyamunyangarara. Wana waenda kwa booster. Wobva waenda konyandura midzimu. Wanyandura midzimu wakatitsanangurirwa manje. Kuti booster ati uya ipi? Uku. Waenda kwa booster kuya amene izvo wakatsanangurirwa. Wobva wandifonera. Mukoma uya kuno wakatuma wana. Endai motora baba mukuru wawe kuno kune nyaya yakamira kudai. Ndova ndauya. Nyaya ya booster. Kune zvabatwa ikono.
zvinyi zvakabatirwazvo zvamusuri kutaura ba mbababa here kana kuti zvinyi inini ndasvika ndakabvunza ndikaenda uya muninina tipe tizwe mazvongu wana wakaendepi akaenda kabhusta wakaenda kotitenhedzera matsango koko zvino kurukuzwa kune nyaya yemidzimu hai midzimu iri kuzi kudini zviri kuzi yanyanduka mane ngozi yamukati memusha zvakanaka iwewe ndiwo uri kuzivaona bhusta tunamira peni tisvika pana bhusta sekuti daidzai komaita uko ndiuyai kuno iyena haana kuzopinda pamamwe ine bhusta nindi ndakazozipinda imomo ndapinda imomo bhusta akanditaurira kuti ndiwe baba wemhuri here ndikati ndini zvikazi midzimu uri kuita sei uri kudirira wamwe midzimu iwewe ndikati hongo chiremba ndiri kudira ndini ndinobata mukombo kudirira mhuri yese ndiri kuchengeta kuti igare zvakadini zvakanaka zvino nhasi unoyu ndazwa kuti kune midzimu iri kunyanduka ndichisvika panapa muchinditsanangurira kuti uri kudirira wamwe ndaakude kuti ndizive madiriro iwe ndiri kuita uri kudirira zviro zvako iwewe zvangu inini zvakamira sei una zviro zvouinazvo zviri seri kweri zvinodikana kuti zvidini zvibviswe zvakanaka bhusta inini handidi kuramba ngenyikani ndiwe ndinoda kuti mhuri yangu igare zvakanaka ndakasiyirwa mhuri ndevabereki vabereki wakatisiya tiripo 6 handine madzikoma anga ari mberi ndiwo aibata nyaya dzinoidzi kupera kufa wosiyira inini saka nhasi ndiri kontinya kuti ndidhonze zviro zvichifamba hino handidi kubata zviro zvinoshungurudza mhuri yangu ndirikuda kuti zviro zvo zvidiri zvibviswe midzimu yangu isare irini yakanaka bhusta akati zvakanaka ini ndinokwanisa kubvisa munoti pamwe ngani mbiri tobuda totaurirana ndiro soko rabuda umo amene wapanganira neyo wanga waita takazozwa kuti tinoda kuenda kumba kwako kutaura kumba kwabubamira takatorana tobva taenda kumba kuya zvakabudiswa ikweyo zvakabudiswa munhu wese akaona zvinyi inini handikwanisi kuzvitaura nekuti muridzi haana kuzvitaura maziso enyu hawo anga asingaoni anga ari kuona takatorana yena nabhusta neni tikapinda mba make metirose yanga irimo yairarira mukunda wacho ikadhonzwa ikabuda kunze bhusta akavhura mukabude nyanga anga yakapfeka kabudura ichika bhurukwa revamai mabhurukwa kushaikwa mumusha magwere akatotsukutika ndiyo nguva inoi magwere ine akatsukutika ipapo nguva nokutiza bhusta kubudisa ika akaita nyanga akadonha nayo vanhu kwauti izotetera achiona chirombe ndo zvaitika ndinoti akude kuti tiuyepi mbakwako akanaka takaenda toenda kotora ng'ombe mbiri dziya dzataurwa uya nazvokokasiyana iwe bhusta chidini chisara uchiteera nemunin'ina ini ndakuenda ku nekuti anga ari mukati mebasa apa ndaenda kumba akasara akateera nabhusta wasvika nabhusta pakataurwa kuti kune chiro kuya bhusta haana kuzosvika saka chiro chiripi chirimba makoni chirimba hongo zvakanaka handiti takudaidzai kuti muite basa itai basa mubvise chiro vakapinda mba vobva vatorora bhegi rangu vobva vatsvetana vakabudisa mudhori bhegi wangu ndoengaamadziso zvikazi ndicho chiro icho taitaura ichi chidhoma icho wakaromba iwewe ndo chaukanganisei mhuri zvakanaka inini ndakapatika kuti shuwa kukura kwangu kwese handizivi chinozi mushonga
kana zvaita vamweziva kuti ndiri kotsvaka mushonga wekuti ndione basa ndione wasikana nawo ndakakura nababa ndiri kurerwa nababa ndichifundiswa kuti chakati chakashata chakati chakashata chakati chakashata. Inini ndakazobva mumaoko mababa ndakukumbira kuti ndirude kofundawo zviri kuitawo vamwe. Handisakaenda kusikuru muno manga musine sikuru muMozambique. Saka ndauya kuno kuZimbabwe ndosenza ndokuti abanga akuzvara aiko ndakaita baba ndakasara ndorora inini ndane madzikoma. Handina kutsvaka mushonga wekuti ndirude kotsvaka musikana kana ndirude kuzotsvaka basa. Baba akasiya anditi aubviba panapa unosenza panapa ndo panobve sipo yako ndo panobva chekupfeka. Baba panapa pana mari iko ndandagara uko kwako ndipa mari usina saka ndakasara ndikagara shuwa. Hino iyi nyanga budhori wakubuda mubhegi mangu handichazivi kuti wabva kupi. Ndikazenge wako ndikati zvakanaka chisendesai kuti udini izvo munoziva ndizvoita izvo ingapiswa. Inini kadai kuri kuzoti kufa chigubhu chakandigumbura ipo kwapo kupisa mbasha dzangu pachiro icho ndisikazivi. Chiro ichi chakabatwa ichi ino handina kuita hanya nacho nekuti handichizivi, asi mbasha dzangu dzakandirwadza. Wotora zviro zviya wabva waenda kupisa ndowabhadhara takura nawo wabva wapetuka. Ndozozwa kuti kune mwana akudonha. Mwana asati adonha ndakakokorodza mhuri yese ndikati varume mukati memukowa mune munhu akushanja midzimu yanyanduka muno. Saka imwimwi vakomana muri kugara musango chipitai musango. Inini handipindi musango nekuti ndakutoziva kuti mune mwana akubata zviro zvisakatsarukana zvairambwa ngemidzimu muno. Chipitai musango izvo manenge matora iko kumouya mondipa tozoserura toona kuti ndizvi waenda hapana chakazviita. Inini kubva ipapo pakabatwa chiro ichocho ndakabva ndaona kuti zviro izvo ndakasiyirwa ngevabereki kuti ndidire izvi ndiro zvavakonzeresa. Ndichazosvika kuurahwa inini kuti ndirudini ndakaromba ndakabva ndamira. Saka nanhasi kubva gore racho iroro nanhasi iyena akauya achiti baba mukuru ngatidini ngatibate zviya. Inini ndoenda kozviferefeta ndozwa kuti ukandobata watambira zviro zviri mukati memukowa zvakauya kogadzikwa imona ndobva ndapeta maoko. Nanhasi uno ngekunge hosha iri kukura ndakazozvipira ini gore apera kuti gore rino handirimi. Mukadzi unogara wega panapa nemudhara ari kurwarawo ndiwo unenge uchichengeta. Inini ndirude kuti ndimbotambe nyaya dziri kuitika kuwanda. Ndirude kufa ndichiziva kuti zviro izvi ngezvangu ngezvekuuya asi ndirude kuzvifambira. Kubva mune August kusvikira nanhasi ndiri musango handisati ndagara pamba. Ndiwo maziriwo ndinoita chiremba. Alright. Ndameda kutaura idiki zvese kwataibva kwese zvekudira zvese izvi hapana apo takambopandana nana baba vedu nehama dzedu tatakabatana. Kurwara kwese kwaita vana hapana apo takambopandana kuti baba tasapesa tasati nauya mundivemo chete pane nyaya chaipo ndepekuti midzimu waibudirwa vana vaibudirwa vanga vasikatauri payatanga kuzotaura yakuti wakandiuraya ari kuziya kufa kwangu inini ndi uyu. Ndo pakachitanga nyaya ipapo pekuti haichakwanisi kuti tikwanise kuti tiwirirane nekuti midzimu iri kubuda ine zvairi kutaura. Saka kutaura kwa ine munhu ari kunanga ndo ari kuziya kufa kwatakaita isusu. Ndo pakatanga kusawirirana because vasati vataura taifambira pamwe chete chendanga tese tichidai tese asi pakazongotanga kutaura ndo pakatanga kunzi imi ndezvo handisina kukama. Saka ndo pane nyaya chaipo pamwe ndipo ndo pakapatsana nawo kama kwedu ipapo. Alright. Regai ndikukorektei vakomana. Kudya pfunze upfunzana. Chinyangari. Gudo harifira dzika mugomo. Ndimo mbamaro. Makapusa. Dzinza renyu ndere chiwanda. Number 1. Muruzwa. Muri kuzviroya. Manzwa here? Ndati muri kuzvidini?
imimi magamba enyu mukaakanganisa magamba emusha akatsamwa muruti anofanira kuratidzira kupi? Anofanira kurwarisa kupi? Anofanira kubuda achiita sei? Panapa tiri kutaura shona yekungoti midzimu. Mukoma mukamuchitaura nyaya zvezvi taurai izvairi, musaita zvekubatanidzira ba, taurai izvazviri ndiko kuti tibatsirike. Mukataura zvimwe muchibatanidza mataura zvakawanda apa zvekubatanidzira apa ndakanyarara. Saka ndiri kuti kana muri kutaura zvinhu kubva ipapo taurai chaizvo zviri kuitika, musaita zvekuiba. Ngori chiremba unozotoshaya gwara manje mwamutaurira zvisizvo. Inini gwara rangu harisi kubva pakutaura kwenyu. Inini matare enyu ndinawo kudhara. Wana wenyu wane 5 days wachihoira matare ese ndinawo panapa. Asi chinhu chanda kuti nditange kugadzira chanda kutungamidzirai ndechekuti nda kuti mugadzirise musha wenyu mega. Ende ane nzira ndimi. Ende anoita kuti wana wapone ndiani? Ndimi. Ende achaita kuti zvinhu zvipere ndiani? Ndimi. Ane mushonga ndiani? Ndimi. Changu kuda ngokubatisai mushonga wenyu batsoti zvi. Asikana zviri kutaurwa zvisikataurwi chaizvo, zviri kutaurwa zvekugadzirisa nekuti zviremere umwe munhu. Ipo pa chinzwa isawira ndosaka ndakubvunzai kuti wanzwa mubvunzo wangu wakanangana nemunhu. Ndati kana musha menyu muine magamba akakanganiswa zvinoita sei mumusha? Handina unongedza munhu. Kuuya iko taita pano Changamire ndiri kupindura. Tauya kuti mimi ndimi muri kuona zviri mberi nezvinoda kuitwa. Ngekuti tikada kugadzirisa watodzoka kumashure, watobuda munyaya yangu. Ndati mumusha menyu kana muine magamba. Murunzwa shona? Sangarai nemubvunzo. Ndati musha wenyu une chi? Une magamba. Mukaakanganisa anoita sei? Ndo mhinduro yangu chete. Ansati iwe wakagona, iwe watadza, iwe wakagona. Ndo kwandirero. Anoratidzira. Right. Kuratidzira kwawo mwana wenyu kunoita sei? Zvakafanana nezviri kuitika izvi. Godo. Handizvoba. Munonyongana, handizvo. Mobva manongedzana, handizvo. Mobva mapumhana, handizvo. Mobva matukana, handizvo. Chotaura chinorwadza, chiricho nechisiricho, kutokonya mudziso kuti unzwe kudini? Kurwadza, handizvoba. Kuti ufambe uone kuita sei? Kugadzirisa. Imimi ndakumbokubvunza iwo. Munokwanisa here kuita 5 days musina uya chikafu? Hazviitiba. Ko awa wamakasirwa newakuru mukatenda mukazoti pagore rega rega tinenge tichiwapa. Nasuno mako wanyima wari kuhepi. Hakuna igwaru. Aiwa kuliko. Wari hepi. Wane nzara, wagumbuka, wane nyota, wakuda ropa, wakuda zvese, wari kuhepi. Pindura ibvunzo. Come on, uya. Unodya kuwana wavo. Good. Maakuhiwa muwana. Momimira. Muyanga ndiani? Tsvimbo dzamunadzo dzemusha wenyu hadzisidiki. Mazwa here? Dzine zvadzinoda nezvadzisingadi. Zvinotozikana izvo zvinotozviziva izvo. Mirai. Muri kuteedza here zvadzinoda? Kwete. Saka dzikatsamwa dzinoita sei? Ndizvo dzinoita. Saka muroi ndiani? Chamunopedzera mari kufamba chii? Muroi ndiani? Muroi ndiani? Muroi ndiani? Iwe daira pache zvako ndokunongedza 1 Muroi ndiani? Muroi tisu. Good. Muroi ndiani? Tisu. Waroi makadini waroi. Aiwa ngatidairanika. Makadini yenyu waroi. Aiwa tinofara edu waroi. Ngatichibatsirana kugadzirisa musha wanangu. Nyaenda kudaidzira idiki. Murunzwa. Asi inyi ihombe. Tikugadzirisa musha wani wenyu. Inini midzimu yenyu yanditesavira taurira vana ava kuti vakabata mbiyane kunopisa wakafongorera museve.
sanzi tinomwa ropa nemagamba. Taiziva kupiwa chidyo chedu tichidirwa tichitonorera nhasi hatina. Vakatidadira takawakudza tikawachengeta. Kuti waroro wakadzi wadiwe newakadzi tisu. Waende kumabasa waite marake tisu. Tiri imba yeurapi kana kuti imba ine ushehu ubatsiri pakuzichengeta mudzinza redu. Muri kunzwa? Ndataurwa zvese wana Sawira wana Rori wana ani wese waiuya wana Sawira Sawira 1 2 3 aitamba aifara achimwa nekupembera mushamenyo. Manzwa here? Nasuno inyaya yanetsa yadaiso. Pese pamataura pekuti uya kuti ndakazobatiwa zvinhu, uya kuti ndakazobatiwa zvinhu, iwe unotowa handizvizivi, uya unotowa handizvizivi. Asi zvenai mimi ndaombobvunzawo. Sakire mbanje rikamuka rakachererwa pamukova pako, mapurisa ofukunwa ari pamukova pako ngeravani. Dairai. Ndidaireyo dii ndinonzinderwani. Ngerako. Kuti. Abvisawo munzwa uri pamba pako anyangadza here. Ezvinezvi mina nditaure chimwe chokwadi chinobowa. Wakadzi wari urarwawo. Ndakuzvidura panapa nhasi. Asi fesi dzavari kuona pakurarwa kwawo dziri kuuya dzenyu wana mudhara. Good. Saka ipapo manje pakaita urwere hwakafanana nehwakadai mumusha. Uyu panzvimbo yekuti arote switi wake akurota baba. Uyu arote switi wake baba teki. Wakutozviziva kuti 10 past 11 baba wanenge wasvika. Baba nhasi wadambura madamburo. Maminimini akadai so hayakuitika mushawani wenyu. Handizvoba. Zvinobvepi zvinhu izvi? Zvinobva pakukanganisa kwamunoita kunyangwe miti yemusha yacho. Iyo magamba enyu atogona kutopanduka kutoita nyoka, anogona kupanduka kuita zvirombo futi. Nokuti mato akanganisa hapachina ushamwariba. Zvafanana nekuti pamuri apa rogo mushonga wekofirita kumunda. Handizvoba. Asi mukautora mukaisa muhupfu, imimi tenzi wacho bva mayasadza racho munopona here? Munofaka. Ati ndizvo. Asi ndimi vakaitenga kumastoro. Muine chirangwa chekuda kofirita kumunda. Handizvo. Vamachinda vamaisa muhupfu. Tenzi bhadya anofa. Varume, mosha yamuri kufira ndeye tsvimbo dzana baba dzamusiri kuteedzaba. Chechipiri imimi futi wana wacho. Pane hondo ndeapa. Imimi maakumhanya. Nhombo dzamaakubata. Minamato yamaakubata. Mwana wenyu akaita zvengotsvuka ari kuHarare, unouya kodhifurekita kune baba wacho. Nokuti ndiwe nyakutunda mutundo waparapata kuHarare. Zvafanana newari panze apo wari kuchema. Baba ndiye apatira 8,000 nhasi. Mwana ndiye akaenda koromba. Wari pano muchawaona ndiye wadaidze kuti taura nyaya yako munzwewo. Mushure mekunge dzinza richiti handidi munhu anotora chirombo achisa muchamupi munomu. Mwana bvatora chirombo. Pachaipa chatemwa mwe mwana. Kwi! Yazvimbira bambo nyakubara. Ndiyo akatunda mutundo aenda kubara dzenga. Ndo zvinoita chiwano. Imimi mukanyangadza mudhara. Hazvibudi mubamini zvinoenda mbame uyu. Uyu akanyangadza zvinoenda mbama bamunini. Baba munini akauraya munhu zvinoenda mbama bamunini. Baba munini akauraya munhu zvinoenda mbama bamukuru. Hatisisu takaronga tsoro iyoyi kana ukabvunza mudhara chena musoro uyu. Ndo chinonzi chiwano. Saka dambudziko ramuri kuita mbamenyu muri zoti nderi. Ndere nharo. Maita nharo. Hamusi kudzokera bakogadzira apa. Uyu kuti achauya handiti wamunzwa kuti ndakuhla kuti teobate zvinhu zviya nekuti taakukwera nemabere. Handiziva zvinzwa. Ndo pfungwa yakewo. Wanzwa? Uku midzimu iri kuti aiwa. Isi tuda chi? Tuda kudya komana tuda ropa nguva yadini? Yakwana. Iwo kuti uchaitawo wega. Zvakuomera. Mukoma alipi? Alipo. Waibata. Makona here kufa kwaita musha. Saka chikumbiro changu chinoti kuti mufambe mese zvakanaka. Handizvoba. Ngechekugezwa imimi wakomana mese muri tu. Zvinofadza uyu zvichifadza iwewe zvichifadza iwe. Hazviro kuti muchagezwa neni chiremba baba. Munosarudza wamunoda. Iwe unouyawo newako chiremba. Uyo uyowo newake chiremba. Tosangana papi. Togeze musha. Right. Kana henyu mawirirana kuti aiwa tikawanza ng'anga. Tinodini? Tinodhurwa. Tinoomeserwa. Tagutsikana nehwanyi. Nyaya iri kudiwa ndiye kutanga kuchenesa musha wenyu. Muri kuona kuti pane gakawa renyu papapi. Mweya wemufi wemwana wenyu akafa uri kubuda pa nomwe mwana.
zvamuri kuronga imimi nezviri kubuda uye achitaura zvabva zvasiyana. Mushamane confusion. Imimi muri kuti ndakuakira gware mwana wangu muchechete. Mwana ruti ini nana ufa zvakanaka makambondifambira makanditsvagere mukaona ndafane sei makumhanya kuakira gwara rangu. Ndi inowa imhinduro yaifana hunge yakajeka kuti mwanangu takufambira mwanangu tadai mepo yemwana yaimbonetsibwa kungoombera moita zvairi kuda muchinyararire apasi kumboda zvimiti zvimakona zvinyi mwanangu tididini itaiso ndakuenda mbombo chiwakira yenyu guwa rangu zvapera. Iyi nyaya maitogadzirisa muri mega paumba penyu. Dambudziko ranetsa nderei mune mafi nekunongedzana netsanangudzo dzawandisa. Wana mai waendawo kwamadzibaba ini stage ya wamwe waenda kuZioni, wamwe waenda kuzviratidzo, wamwe waenda kutopia. Dzese dziri kusanganiswa mugapu chii 1 haribikikiba. Sadza yacho inotaurwa nevatoko haibikikiba manzwa wanasawira. Saka inini chikumbiro changu nerudo vana baba maporonga musha pautu hwenyu handitika pajokire musha muri nyasa kundinzwisisa dauti muudze wana wenyu kuti tabatwa pautu hwenyu ndiri kupai mhosva yeuroyi kusafambisa musha zvakanaka. Iwewe une nyunyuto uyu ane nyunyuto asi hamuna nguva yekugara pasi kuti saka mukoma imimi zvomunyunyuta apa watozvinzoona so ndizvo ari kufunga iwe watozvinzoona so ndizvo uri kufunga zvakwanisa ndazvinzwa wambotaurawo zvako. Saka nzira yekuenda mberi todini wana wari kugara pai musango wana wari kubudirwa. Ende chandinakidza ndechekuti kwese kwamaienda maitoudzwa kunzi midzimu yatsamwa midzimu yakusimuka midzimu yatsamwa midzimu yakusimuka. Ende mune nyaya yerutauro yekuti ngozi munogona kushamisika kuti ngozi yauya semba iye mwana wacho ari kutobuda uye ari kutaura haana kufa zvakanaka. Haisi ngozi tisataenda kule ngatidairane tese. Haisi ngozi ingozi good andadza kumuka kutomuka kwautete mese zvakatokunetsai kuti zviri kufamba sei nanhasi nimi zvitokunetsai kuti dai zvakabudira mumba mako iwewe waindoti meno Jesu zvino zvangu zvadaiwo hanimaiona zvagadzira chiyapo kuti uidzime iri kweuyo usina kutaura neuyu haiiti kuti uyaidzime iwe usiripo haiiti. Redio yenyu yagaramba iri dhirindi ane gitari umwe ane bhatiri umwe. Right. Zvamataura inini ndiri kuzvizwa zvekuti munofanira kunga muchibatana. Handiti tsanangudzo yataura mukoma maizwa. Right. Isusu matomo ari apa. Good. Zvotinovhima uko baba nezvotinoona tinouya nazvo. Saka sei iwo baba wainyarara isusu tichinoti tiri kunakidzwa tiri kunakidzwa wanga wari kunatsa here kwanga rukanganisa ndio wandataura kuti uroyi hurimo munawo ndio pandataura kukanganisa baba kwanga rukanganisa baba wakazuri tonga mushamshi. Alright. Good. Inini ndakuzwa izvozvo zvinoreva kuti wanga waine inini ndaiita wanga ndiri kufarirwa iwo waine tsutsuma. Saka panozwini baba ndio pandati pane pamwe panga pari kuzi ngemwana pandakabva kuchikoro inini ndakasungirwa tai ndisiri kuziva ndiri kusungirwa kuti ndisaende kubasa ba. Alright. Ndiri kuzvizwa izvo zvinondifadza here? Hazvikufadzi amasoko eMumbai. Pane pawataura nyaya yakanaka patoda kupedzisa pawati mukoma baba pauriwe ndi baba nokuti ndiye ababa nhasi nati ndizvo ndiye baba baba zvawanga uri kuona zvese zviri kubhenda wasingatauri ini ndandoti tiri pai tiri pamwe baba wanga usiri kutaura isu tiri kupinda pai musango handizvoba izvo chaizvo. saka mwoyo wako iwe wakutoti baba aindirongera ndizvo zvakatozara mupfungwa mangu. Good. Ndosaka ndamutaura kuti baba ipapo akatonga zvakabhenda. Sa baba ifanira kumira ndoshona inogara nchitaura iya kuti chinonzi baba handi kutambira magrocery chete kurohwa kwemwana ba. Kurambana kwewana, kunyengwa kwemuroora,
kubayana ng'ombe ugadeni zaphwanya magadeni uloyi mumusha zvese zvinopfura nepanani pana baba ndikunyepa iri shamwari ndizvo chaizvo nekuti chino amburera inoti baba iri kubata urwere humbavha upombo uloyi hunyi hapana chisingapfuri nepanani pana baba saka ipapo baba wakakanganisa uyezve chinhu chiri kuramba chichindighumbura ndinombozva pfungwa dzangu dzichida kudzoka asi chiri kuramba chichindighumbura ngechekuti wanotaura zvisizvo vari kutaura nyaya yekuti takaenda kwabooster ndikapushirwa mumba handizvo wakatanga kupinda mabooster ndinini ndapinda imomo ndikapihwa tsvimbo zvikatenderaumba ndikatenderaumba iwo wakazopindawo wakapihwawo tsvimbo wakatenderera saka ipo ndakazovapushira ngepapi gudhu wauya nemubvunzo wakanaka inini nyaya kwabooster ka regai ndiipedze ndichiti kwabooster mese makabatwa ngatiregei kuda kuswera kuti tida unoona chiguru zvigunu izvi ndikati izvi zviri kutaura wani izvi 1 2 zviunongedza wani handizvoba asi unoti asi zvitatu zviri kupa iwe mulandu ndizvo nyaya yekwabooster mese makabatwa mese mairapwa handizvoba kwakabva zvirombo zvaikunetsai hapana anokuziva pane shona yataura murume uyu kuti taiti isusu kugadzira zvinhu zvemusha iwe waiuya neng'anga yako mumusha yakugadzirisai pakanaka ani muri kuona ndipo pakatanga mweya wekufungirana ndipo pawakadini pawanga wataura kuti inini tatu kuti mukoma honai wana hwachaui papa toonere kuti hatisiri kukwera zvinhu zvemunyi zvemumushaba takukwera zvinhu zvani zvako nokuti wautonza ng'anga pai mumusha handi wapaona ini ndofanira kubudisa nyaya pachena pamatauriro anenge aita munhu ndikunyepa here wabereki nanhasi ndipo paakuhyawana kuti tikachakwera pamwe takukwera zvinhu zvipi saka vanzwa ndati mugoni wepwere kana mwana aitira dhodho munotora hosipaipi mogeza mokirina mosuka mopfekedza mwana mutambo wakaita sei wakachena saka nyaya yedu iwe une mutambo une mabzi uye ane mutambo une mabzi wakomana ndaifunga kuti tisapedze nguva iwewe une chigumbu uyuwo ane chigumbu zviri mumwoyo mazvinzwa handizvoba asi chikumbiro changu inini chiremba ndiri kuti musha wenyu uri kurwara vanhu vandiri kubata nemhosva ndimi waita kuti magamba atsamwe emusha ndimi waporonga zvinhu kuti zviregerwe kuteedzwa mumusha ndimi achazvigadzirisa ndimi ane mushonga unoita kuti musha unyarare ndimi handizvoba inini changu ndinotowedzera kuti zvinyanduke wese kana maita nharo kuti kweuyu wachihoira kwekwawo chihoira kweavo wachihoira nowedzera moto ndikutaura pachena handisitaura pababa asi kana mabvuma kuti tifambe zvakanaka toti ngatigadzirise gudhu tochitigadzirisa tidzokere munzira yemudzimu yani yasekuru handizvoba ane tsvina ogezwa asinawo chena wana wese ogutsikana wana odzoka pakukwera zvinhu zvani zvasekuru musarama munzira yafa yapaiwe right ndinofunga chazonyanya kuti tisvike kuno kubudirwa kwavana vana vari kubudirwa wani ndiri ndakauraya nditi pozoita vamwe 3 kuita 4 ndicheneserewe ipapapo gudhu wauya zvakanaka ndo pandati muruda kucheneswa kwete munhu wani wanzwa shona yangu yati nzwisisa yati zvinoitika ka noti tiri kutiziva kuti toda kucheneswa asi izvo zviri zhinji huri kuti inini ndini ndakadini mukati tira kumuchenesa ka uyu ana iri muswadzani asi ana mbotaura ngezvei ka akatoporonga ndiye aifanira kunga kutungamira musha muikwera magamba emusha aifanira kutungamirwa neuyu arekera moto wabaka ndiani arekera ndiwo saka magamba ari kutangira pa moto unotangirepi uchiendepi saka ndipotoda kuti pajeke ipana kuti zvabva apa aikona kuti hondo yenyu yese yabva pamagamba emumba handiurunzwa kuregera kuwabikira kwamakaita uri kunzwa imi makaregera magamba emumba pamatanga kufamba kakufamba kenyu akaka kakawawedzera chii moto pamusoro pemoto ototsamwa times 2 kuti
takataura kuti hatidi munhu anobuda anobata zvekubata. Imimi makutobatsirwa makubata zvinezvi makutishora pamusoro pekuti nyima chikafu. Sisu saka kurerai tichikuchengetai tichikupai zvese. Dzu. Saka unoita kunga injiti jisha. Uyu kumba kwake kwakuyo wanonamatira wachiita zvavanoita. Kwako wanga kunzo wanonamatira wachiita zvavanoita zvisingabvumiri mumusha. Musiri pamwe nemhuri. Iwe wakufamba wega nemhuri yako, uye wakufamba wega nemhuri yake. Wana wakutemwa wakufa. Nasi mwana akumuka mudzima ari kubuda. Oti baba makandiuraisa. Andiri kuona. Akunongedzani iwewe. Andizvoba. Iwe kandakakura sei mwana wangu. Hana umbobata demo kana jeko rekuyako kucheka kana kuti kudaidza zita rako vantu kuita sei. Aiwa. Kubata kwatinenge taita kuya ndokune kwasimba. Zvafanana newatinayo watukwera ari panza akatobudirwa. Izvezviso apa. Hana utora demo akanobaya munhu. Pati hari akatora nemagamba akatora ndo akaenda kubaya munhu. Asi zvinotaura ndiwandiuraisa. Ponyaya iri kumba kwenyu varume. Saka kukanganisa kwamakaita midzimu yenyu. Munyatsaunzwa. Kwete iwe wega. Iwe akakanganisawo, iwe akakanganisawo, makakanganisa. Handizvoba. Saka manzwa ndati muruda kugezeswa. Mese muri wangani? Ndida kubvisa mweya wekufungirana nekunongedzana uya. Tiupurure. Uri nenzisa mudara. Tida kuona futi kuti achanongedza mangwana ada kuti chii. Nekuti nenda kuda dudziro yekuti kana iwe wati uya akaromba papi. Hambai. Handizvoba. Pakaromba pacho hambai. Izvozvo hakuna gamba rinobuda rinokupa inzira nemhaka yei. Enyu wacho ndiwo ari kutosimudza achivhara pachi nyonga. Saka kana tagadzirisa enyu amira zvakadini? Zvakanaka. Kana pana ane ngozi yake yakuti ngozi pachezva yakazvimirira. Ngaibude ichitaura kuti nonzi sipiwe makandiuraya so ndandiri girlfriend so. Kuti wali wenyu wana warundo iwa wawa wanongobuda itaura ndini Juda ndakafa so ndakafa nekuda kwezvakati toitsenga toiwirana naye. Zviri kuzwisisika here mumhuri? Muri kuzvinzwisisa here zvanditaura? Dai mese makasununguka ndi baba wakubvunzai. Zviri kuzwisisika here? Muri kuzvitambira zvakanaka here? Zvakajeka here nzira yandiri kutaura? Mwese mwazvizwa here ipo zviri kubva? Hamusi tiri kunongedzana here? Tirunongedzana neiko? Chipinduro. Muri kunongedzana nemhaka yekupundura kwamakaita magamba emumusha. Mapundura magamba emumusha. 1 makanyima chiropa, 2 makanyima doro, 2 makanyima zvinhu zvavo. Ochitanga kutema nekutema. Imi makuenda kotora otwenyu muchitora miuya kokahanisa mundiro yababa. Ndo pane moto. Ipapo ndo papa daunzengwa. Pekwenda kotora itko ndo turi kubuda wana vari kutaura vari kubuda nhasoni vachiumburuka. Mirai. Chiremba. Ndo saka ndakuti amusati mawe nepatsanuro yakakwana pazvinhu izvi zvinoti zvakasangana nemagamba enyu. Muri kuzwa? Parira kutanga maswatudza magamba enyu. Muona kuti mhepo iyo chimira. Nekuti mhepo dziri kubuda apa wari kubuda hwana wenyu imimi. Murunzwa? Hapana gamba ratirabuda ba rakatorwa neuyu rekuti muruziva kuti uyu akatora kwakamupaundi. Munaro here? Kana riripo taurai kuti ani muri kuona. Saka chinhu chamuchiri kukana nacho ka mweya yewafiye wana wani wenyu. Wana wenyu ari kumuswa nei? Nempanda dzemumusha. Dzamakadya imimi. Dzinova mbanda dziya ndo dzakanganiswa nevanhu wapi? Saka dzinoita zvese kuti mutigadzirise. Manga muchiramba kamuda kugadzirisa ka? Dai dzina kuita naroba kusvika pakadai apa. Dai magadzirisa, dai mabatana here so. Pindurai. Maibatana here. Dzaita nharo muchida kudzima makadai dzichita nharo chete. Kusvikira taita zvadziri kuda tichiwirirana nevarume avo. Kusvikira takuwati wapire muchikuwa uya akacheneswa toombera njera yedu togadzisa zvataita zviya toisa ndareka nditi kana munhu akatadzanisa ndareka wakomana ndakanyangadza tadzima tsvina dzimwe dzese dzatinenge takabata dziya. Sorry, tinenge tadzidzima. Manzwa here varume? Handisi kutoona baba wenyu wakachena wakasvipa wese. Nekuti ndikapatsanura 1 baba dziwa racho hariiti wese wakasvipa. Ngatiisiye yakadaro. Pakutungamira musha wakaita sei? Wakasvipa. Pabatsiridzo dzawanga kuitwa secret private wakadini futi? Wakasvipa. Saka chandiri kuda ndechekuti ndida kuti wacheneswe. Wochibata nhango dzenyu wakadini? Wakachena. Wana motera mumasuri. Monditaurira futi kuti muchanzwa kuti hoho here.
Saka manzo ndakutaura kuti ane mushonga ndiwo, ane jekiseni ndiwo, ane giredha ndiwo, wanovhika rufu ndiwo, wanovhurira ndiwo. Nekuti ndo wane maoko arufana kukwira kuti kwa zvitu tuende kodira hali iwe yani. Unoibata ere iwe? Unoibata ere iwe? Iwewe zvinoita ere kuti mwana wako kuende kobata hali iwe uri? Inini azviiti futi kuti ndikwirwe iwe kubaba ari. Waibata. Saka ndakubata misoro yemagonyeti, iwe uri ni jekita rinoendesa diesel, iyi piston inotenderedza kuti motikari ifambe. Saka toita sei injector na mapiston basa rifambe. Asi ndinozokorora kutaura ipapo. Iwewe manje chimira unzwe. Usachatye kupumwa, usatye kutaurwa. Nemhaka yekuti takato makanyangadza mumusha. Ratodhodhira kunhuwa, rakuzirikana nyika yese. Tinoritambira torisa mundiro. Wanzwa Sawira? Tarisa mundiro so. Richadudza rega. Tochirigadzitsa kuti iwe mira apa, iwe mira apa. Aya akatumubhinzi, aya magwere, iyi doi. Zvatopera? Nchemisha. Otochena mototungamira musha dzinza rakutoenda mberi. Nyaya irundodiwa badzi ndeyekugezwa kwemisha ine kopumwa kwemisha ine. Basi. Panakana zvimwe bazva tuda. Ya, ipapo panoti tichambogara hedu pasi tokurukura. Hapana chakaipo tinosvika. Aiwaba muri kuda umwe chiremba zviri kwamuri. Aiwaba muri kuda dzenyu dzimwe n'anga mambo mutasa waripo zviri kwamuri. Asi chandoda ndigare ndakuudzai. Mukomana wangu andiudza. Urunzwa Sawira? Sekuru urunzwa? Mambo mutasa murunzwa? Mukomana wangu andiudza dare rinoti pane ufuriri uri kupinzwa mumusha menyu. Handiri muri kuona. Asi ufuriri hune wamwana chiremba wachapikisa dare riri kudiwa nedzinza. Uri kunzwa? Nhamo iyi haisi kupera. Nhamo iyi ichaangira. Ichaguma wapinda kumapurisa. Wachaguma wana awa wadhemeja zvinhu zvewani. Uchazoita murandu muhombe. Asi dzimwe dzacho ing'anga dziri kusapota kuti handi midzimu. Apo mweya yemufi uripo ndikudzokerera katatu. Mhepo yemufi iripo. Zvawari kutaura zviri kusangana nemweya yemagamba awasiri kukwera asiri kudya akatsamwa. Zvangofanana nekuti mudhara imi muri pakambani masenza 4 years pakambani musuri piwa mari. Mukomaniso nzi ita basa ita so unoita here. Haukani here nemurungu iwewe. Apa mukifight here? Ndoda chi? Hali yangu ndo zvakaita magamba enu. Akatsamwa times 10 mutori nemhosva. Yamucharipa, yamuchatobika njera, mutangi nekwabikira, muchatobika kupwira kuti sori takadini. Takakanganisa. Imimi anditi kuti uyu baba. Pano uya ere umwe baba nokutanga kuti nda baba wako uya alipo baba wako. Wasingazivi. Unovuma? Unovuma? Good. Ndo nyaya iri kuitika manje nemiti iri mushamenyi. Izvo zvezvi mwa kumhanya akadai. Iwa kutozvidzivirirawo kuti dzinza rakuda kundiuraya ende shuwa akataurwa pachena toda kutemwa wauda kuuraya iwo shuwa haungomiri demo richiuya wati kuti afanike bhazi riri kuuya kana iro bhazi uizofundikira murodhi wani. Ndinokumbirawo kumbovakorekitaiwa pataurwa tikanyara yatoti papfura havana kuzi vari kuda kutemwa basa. Asi kuti pakataura pawakanga vari kuramba kuti uyu hausiri mudzimu uri kutaura apa unozi Pindu. Ndopa akati kuti mimi muri kuti inini handisiri Pinduka ndimbokutorera ere vanhu vairi vatatu kuti mugutsikane kuti muzonditsvaga unga ndatora vanhu vairi vatatu. Kamwana kari apo kabva katanga kutogomera ipapo nekutopisa mwiri. Munin'ina wangu ndopa akabva ati mwana uyo akandofa uyu tichatema munhu. Saka iwo havasiri kupataura bhaibheri chakakonzera kuti muromo uyu uzobude zvakazvafamba sei. Vari kupa nzvenga kuti ndakazindoda kuuraya. Handizvo zvakataurwa ipapo. Asi kuti mwana uyo akafa uyu kubudikidza nekuramba kuti uyu hausiri mudzimu. Ndopa pari kuda kuzoita matambudziko mazhinji. Aiwa. Ichokwadi mapataura zvakanaka. Mhepo iri apo rega ndikutaurire wana mukoma. Mweya uri pamwana wenyu uyo wakatosimba kuenzana neni uyo uri apo. Mukaitirana nharo nemhepo iyo munonyura. Saka musadaro. Asi chimboendoedzai nharo dzenyu muchawana mhinduro. Hapana nharo dziri kuitika. Ende nyaya yekuzoti vanhu vakaungana wada kuiga munhu
mhepo iye yoti tugu umwe mwauchema murume wake kauti mwauchema mwana wake namwarika munoita yakaitika pana pokota wakamhanyisana parufu rwemusoja kiti mbararararara hazvizonakidziba manje nyika yese panzvimbo yekuita nhamo inozoita nhamo baba atapusani ngakuuya ipapo manje panhamo nyauri kubuda apa ndiwo akamisa kugadzirwa kodzimika dombo rinotaura mnina wangu kuti ririmba mwana inini ndakauya ndiri kuuya kude kuti tiende kodini kogadzira dombo raitaura mnina wangu tichisvika pamba pemukorore muyai wakabva wabuda baba mwaita mavunya uri kufambira nhau iri kuronga baba wangu asi haisi kuzoizwa ba nekuti gwara rudo kugadzirwa ngerangu ini saka ndirude kuti ndibvunze imwe baba mukuru kuti zvakamboitika here kuti munhu ude kugadzirwa guwa uri kubuda achitaura musikamubvunzi kuti zvouri kubuda tirikude kumbogadzira guwa rako muchizwa kuti munogadzira zvakanaka here mukaenda ikoko pachifamu pamafu apo munoti magadzira guwa rangu kana kuti munoti magadzira tinoita gadzira guwa sambobata endai mautaura baba wangu kuti guwa ridini arigadzira isusu takaenda kwa Sabu tapataenda kotaura Sabu kuti ndiwo mamiri akaita Sabu kakatendai kwanzvara tapataenda kwanzvara tapataenda kotsanangura nyaya gwanga ridini ngarimire kugadzirwa saka muning'ina wangu ane power basi yekuti ndiri kuda saka uyo muya uri kubuda uyu uri kuti gadzirai timboone kuti muri kugadzira pindu here kana kuti muri kugadzira zvenyu handi guwa rangu bairo muri kugadzira ngezvenyu imini dai rangu inini muri kutya inini zvandiri kutaura saka pamuya uri apapo uri kutaura kuti itai chimboitai mumbonatse kuona hamusati manatsa kuona nini ndipo muchazogutsikana kuti ndine power kupfura yenyu ndimi makandibara asi ndine power kupfura yenyu ndiri kutsinhira mazwi mamo regai ndidzoke kuna baba wacho baba muri kutenda here kuti mweya uri kubuda apo ndiye mwana wenyu uye mwana wenyu haana kufa zvakanaka inini handidziba ndizvo kana kuti kwete ngekuti imimi ndiri munoona tombobvunzawo imimi panyama yenyu panyama yangu inini ndanga chekutanga number 1 mwana wenyu haana kufa zvakanaka munobvumirana nesu here kana kuti haana kufa zvakanaka haana kufa zvakanaka maona kuti mwana wenyu haana kufa zvakanaka makamboita sei pamusoro pemwana wenyu makazvitsvaga here takatsvaga namukoma takafamba namukoma takachigadzirisa here kana makandotsvaga pamanzwa pamanyara hatina kuzwa kuti toda kugadziriswa ba takangotaurirwa chete kuti ndozvozviri makanzi zvakazi pane mweya uri masure midzimu isikafaniri kunge ichidirwa ba wamunodira doro renyu imimi midzimu iyai munoitorera chikari musati mapumha doro moisa uko saka yakapukunyuka tomagamba zvenenda magamba ndiwo tatotodira aiwa nzwai zvemudara magamba kana muchidira pane mari yamunobvisa yedendera munoendesa kusango muchopa ndorunzwa urunzwa niti chipachi izvo zvanga zvisakambomira ba zvanga zvaindoitwa aiwa ndo pandora ndikuudzeka magamba arimo shuwa anodirwa izvozvo ndipo asi kudirwa ba magamba arimo aitodirwa notakandoberekwawo arimo saka imimi kana makafamba kamukanzi kuti yapunyuka magamba enyu arowa munhu midzimu yanga isina kufanira yapunyuka yavo yarowa munhu zvarova kuti munhu abayiwa nemagamba enyu emusha aifanira kuvaudhirwa nemi uyo akasiya tsvimbo dzinouya kunani dzinouya kunemi iri chinja ndada kutaurira nhasi chokwadi uyo aripo uyuwo uyo aiwomberawo kuti imimiwo munin'ina wangu angasindianizvisisoba ina ichazvionawo zvakanaka ba ina ichagonawo kwera ndiri ndegaba iwo ukaomberawo ukatiwo mukoma ndichagonawo kwerawo ndiri ndegaba chimboteerera unzwe anza yamamisire makaita chiwanhu chenyu ndizvo iro taura mamisire makaita chiwanhu chenyu ndo zvachinotaura hapana siri kuombera mumba make apo
hapana musandinyepereba musade kuedza nyoka negaviba tida kugadzirisana muende kogara mumvuri mazwa tisevhe wasara mukaita nharo ndinongodira kumagamba enyiko kundoti moto batai panobatwa asi musambofungidza kuti ari kuovhima kunzeba mom munosara kusvika umwe wagwina wakupisa ipapo ende anobaya munhu achinyarara wana wabayiwa kanenge kaka 4-5 wanhu wachizopona nekuti ewo wachisabute hamumbotori 4 days babhechu mune mamaendesa uchidzere ende muchimupfuchira achinyarara kuti zii uchibuda kabanga utadza kumuiga futi muudzingirirana ipapo ikanakidza nekuti wana wenyu wakadya mbanda imimi makatodya mbanda murunzwa wana wenyu wese wane chinyawa wane mbanda saka kumuka amoroga anonoki zvitori maari kudaro hambomiriri kumutswa kunoti bhidhiri vu hakuzi kudawa kwenyu kana mimi mukaurayiwa munomuka makaizwa nawo bambo yenyu handizvoba asi handiti mutemo wegamba iwo unozviziva kuti unofanira kutonodzwa ndikasatonodza rinocheka ndatowaombera kuti uraya stereki ngatiwombera kuti aurayiwa nenharo ngatikwidze maoko timboti abaye nenharo nawo ngatisimudze haiwa nyararai hakuna mutongi unotonga udaro saka magwida banda tatotomboti ngati ngaambobaye kani uri here mutongi unotonga udaro hatizodaro banyika ikatongwa daro vanhu vanopera kuti saka inini chikumbiro changu chachekuti dare rangu riri kuti varume mune mhosva yekusabata chivanhu chenyu zvakanaka handizvova uye midzimu yenyu iri kutotaura nhau dzai kutaura mumusha chiri kuita kuti isanganise nyaya dzemagamba ari mumusha saka inini chikumbiro changu chachekuti muda kukirinwa musha menyu pamwe ndikati kukirinwa munosha ngatiti kupumwa handizvoba kungoti fumure ishona yakareruka iyi handizvoba kufumura kuita kuti magamba enyu adzokere pakadini pakanaka uye mukwanise kuchiabata kuabata makadai so mune murubata magetsi kana pana ari kupikisana nezvandataura ita kuti aiwa inini chiremba ndikupikisana nemashoko ako simudzai boko motaura kuti chiremba rawataura handiroba isisu takachena mumusha magamba edu ari right tiri kupikisana nemasoko ako simudzai boko mutauri wagutsikana here baba magutsikana here ini ndakagara ndakagutsikana good saka ushungu hwamanga munaho hwamamuri kuuya makaduta kwandiri muchida kuduta ndehwei handisida kurwa nemi nokudai manzwa chiripo ngechekuti makatenga motikari asi hamuna kofundiswa umakanika ba madofo ndibvunze chiremba inini ndagutsikana baba wagutsikana chitibvunziraiwo mhuri yedu kuti yagutsikana here kuitira kuti mangwana taakuti ngatidai wanga wachiteera masure mwedu kudu pamusoro ndikupindirei baba mimi mhuri isati yabvunza tiri kude kuti tibatane zvatakaiswa kwamambo kutasa tibatana tinoda kuti tibatane tikanga tabatana mhuri yachiona kuteera saka tiri kuti ngatogare pasi pane pari kubvunza chiremba kuti magutsikana here kuti mutsvake munhu unouya nemafumo kufuma panodikana munhu unouya iwona kana kuti toenda kotsvaka muprofiti unouya kumizira mvura zvisimudzibazvo handinaiti shuwa inyaya yemagamba aidi haleluya bai saka tatenderana nazo here saka ndinoti muruva wati inini ndimenda kuti alright mhuri hapana pana imwenyu mhuri munai tiri kutenderana asi saka tiri kuti tikaenda kumba totaura hazvisi kuziba uyai mwese timufume zvazi imimi aya madziso vatozvizwa chimirai muzi vanhu iwo tirikude kogara nawo kumba uko vana wenyu nechiremba kune waridzi wemusha warino handiti matanga kubvunzwa nemai ti wakadzi wenyu wari handiti
awa wanode kuti wazwe soko iro matsanangura richiriko ripata pamberi pemadzimai edu. Good. Madzimai edu otibvunza kuti inoizvo mazwa sokori mazosunga chisungo chipi. Toti tabatana shake hands. Nditi awa bvunzo ndizvo here kuti ndiwo madziso atu mose endai muona kuti vane baba wenyu wakachena here. Ndiwo ndinobvunza munin'ina kuti magutsikana ndizvo here kuti kuye unouya kotigezerawo mbasha dzedu. Kuya unouya asi saka ndiri kuti tikaenda kumba togara pasi zvinoshupana zvakuti tiri kuti hambai kumba imi mawo masvika mamandisiya ndiri mumba mashomo. Munouyawo kumba kuwamwe zvitobva takurukura. Hatiuyi kumba Pamsori. Hapana chirombonetsa baba chirudikana unzi kumba muri mumaoko edare. Mazwa. Kumba kwenyu mune matricks enyu. Atidi. Imimi dzosai nyaya kudare kwa mambo. Mambo isusu tagutsikana. Andizvoba. Mambo ndiye achakutungamirai. Mambo ndiye anokudza ndiri kuya musi wakati. Kana kuti dai kuri kuda kuya umwe chiremba, muri kutsvagirwa nani? Namambo. Kana inini mati aiwa atikudiba iwewe. Baba aripo. Andisinde ganyi chiremba. Chatinoda ndichiremba anobata zvakanaka. Ndosaka manzo endataura kuti kana iwe ukauya nedzako ng'anga, bo. Uya akauya nedzake, bo. Uya akauya nedzake, bo. Sekuru akada kuuyawo nedzake, bo. Chatiri kuda ndechekuti wazukuru wapona here. Basi ndaunde. Kondakanakira nenyama. Nawo ndinokudai. Yazvazvo zvemavhoti zvese. Pamwe ndimi mega munofarira ine panhaka. Taura pachena. Hai mimi mese mamuri kuno mama kapangana. Baba wana wake hawapo. Wana wa baba handidiba. Imi munondida? Handidi. Saka tinita kuitura kuna mambo. Kuti toita sei? Toisa kuna mambo. Handizvoba? Baba unotoda kumbotaurawo nemhuri yawo. Handizvoba? Hawarambidzi botaura nechi? Nemhuri yawo. Asi inini baba pane pamwe pano pamunofanira kupika tajokera baba. Muruzwa. Wanhu wakaporonga wasi wana baba. Wanhu wakaporonga ndimi. ndinopindura itotaura. Guduka. Saka pane pamwe pekutika ndasunga mukungurusa baba ndikati pamba pano hey! Munhu wese anofanira kunzwa kuti baba adini? Asvika ataura ndi baba. Zvimwe zvacho mhinduro dzine vana venyu. Dzimwe dzacho dzinopikisana nedare mafambiro roda kuita. Saka munazoona kumberi. Wana wenyu wachiri mumafi. Ezuro aya. Wana wenyu hawana muono wandinawo papi? Panapa. Inini ndiri kuedza kukubatanidzai kuti mubatane mune zvakanaka. Tofamba mune zvakanaka. Saka regai ndipindure ndichiti zvamataura ndazvizwa. Asi izvozvi ndiri kuteerawo mashure. Izvozvi ndiri kuteerawo mashure. Zvese zvichange zvichitaurwa ndichateerera. Asi wakanzvenga futi kudai zvavari kundiita. Handidi kuzotaura ndiri kureba kana kuzoita zveaction. Ndoda kuchekesa ndiri panapa. Vakaita futi zvekudodaiwo kude ngekuti zuru takataurana kuti vakauya vachida kubatana kudai ndikataura ndikati niksi ngatisiyezvo. Asi ndakazoona kuswera mangwana acho ndatotumirwa futi pepa. Ndosvika kobhadhara uku harina kupinda pepa riya ndakarasa mari yangu. Kuuya ikwaita kuyo handindizvizivi. Ndakutozwa ndimama. Kana zvakadaro. Baba, pamakatonga nyaya mudarira mambo, makaipedza here. Atida kutaurira kuti nai mambo, pakabva vanhu mudare, wabuda mudare, wana pasipo pawakatanga here. Saka wakabvunzana kuti apa tatati yakomeka, wana wakudai, saka todi. Maipaitawo sei mimi. Kana dai ndimi handindi kubatsirai panapa. Pamati muda kubuda pagedhi pa. Muone pidi kuti. Sorry. Avo ndokwanisa kupindurwa ipapa. Baba, ndinofunga kuchipa mudare. Makaudzwa kunzi mhuri yenyu ida kuti muzoende kuna chiremba handiti. Handiti. Ichibva kuna chiremba, mudzimu kana wakubuda unonzi kuuya here kana kuti unongobuda. Imi pamakasimuka, ndini ndakakuperekedzai nemota ke. Ndikakusiyai pamuchingura handiti.
takusiya pamuchinguri tichidzoka ndopatakasvika wakanga abudirwa imo mafonerwa vakanzi dzokai kuno handiti hapasina 30 minutes handizvere ndofunga kana jeti chairo rinomhanya kusvika kuhauna 30 minutes time imi makakwanisa kuti aiwa ndiri mota anozomakadai here zvikanzi dzokai muye kuno mhuri yenyu yadini zvatanga handitika imukati mota ndiri haisi yangu saka zvikanzi dzokai kuno mukafonera kunzi maapapi muri kudzoka here mukati handichakwanisi kudini kudzoka zvikanzi izvozvi tiri pakati pedare harisati ratombopera kana kudii dzokai kuno handiti mamhanyiro amaita kusvika kwauna kufunga motika iye inokwanisa kukwira futi mota inomhanya kudii kudzoka kupi kuno uye kuno mukazotaura kuti handina mari handizvo zvatiri kuita ne zvanditaura ndikunyepera ndisana kupindura aiwa ini ndiri kutaura inini ini zvokupindura muchapindura ini ndoda kuedza kutaura imi zvamuda kupikisana nazvo zvese imimi zvotaurwa nachiremba ka tingangotenderera chiremba wati iwo chiendai munogara pasi munodini semhuri yenyu pamwe chete handitika imi mukati muri kuenda kunoudzawo ari kupi ari kumba saka dare rinoda kuramba richitendera futi kudzoka kwamambo kutasa sei amene kutadza here kuti imimi bcause tiroramba tiri kudzokera kumashure bcause isi way forward yedu ndeyekuti mabatsirwa zvinoda kubatsirwa kuti chiendai kumba waende kuchikoro imi mada kumwe chiremba muda kutsvaga muenda kunotsvaga mwe chiremba asi mhuri yenyu yese yati toda wamukotsanjera wadini vatibatsiri pai patsuro idzi munana chiremba wanga nesofa mafamba asi hausichazikani ka asi pamambo kutasa mafamba wangati chuwa ndini saka uda kutiti apa mhomho yese kuti pamukotsanjera wei mutibatsira imi muda kutsvaga futi saka inini ndiri kuti ndingapasisa here zvino tisaita taura nemhuri mhuri yavo iri kunese zvataurwa ndazvizwa saka imimi semimi mambo muripo ndiri muri kuti kudzoka kwamambo mutasa kwakutenderera itimenzi ndiri kutaura masoko enyu amuri kuramba muchidzoka kuti takazodai tikadai kuva mambo izvi zvinhu zviri pachena makanzi imimi haine tsiba nda kubatsira vamwe vanhu imimi chiendai panze maopangani kana muchifonenanawo newana wenyu mufonerana muri pamwe handizvo munoita kuti mambo ndiye ngaataure nevana venyu imimi chibudai pachena muchiti kuwana wenyu magamba atakabata emumusha takaakanganisa tisikwapa ndoakusimudza mhepo saka ndowada kugadziriswa tiri pamwe munoitaura makadaro muisiya zvandichazobata ndamukati medare izvo zvamuridzi wedhiraivha handisi kuti inini chitorai futi inini kana imini futi kunyange nevana venyu vacho vaine yawo n'anga mazwa ngaiuya imhosva kutenga dombo muchigara naro mumba richinetsa izvozvi munogona kuita nharo moenda koriisa umwe bvatanga kufa munotemana shure uyezve ndichidzoka ipapo panyaya yenhau yedombo changamiro vakati imimi dombo ramuinaro kana musati mawirirana semhuri dombo ngaridzokere kwaro rakadini kwarakabva kwarakauya ngaridzoke ipapo kusvika mawirirana semhuri kuti dombo riya taakugadzira ndinotondera izvo baba vachitaura saizvozvo saka pachinguva chidiki ndakumboti muende panze mowirirana pane here asina kugutsikana zvikani mbobvunzei vana ive wagutsikana here ngovana kutanga iwe ko iwe ko iwe ko iwe ndisawira tagutsikana ko iwe pakona magutsikana magutsikana apo magutsikana here une tukuchena magutsikana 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 baba magutsikana apo magutsikana ndiani vari pasaidu magutsikana here alright notenda mambo magutsikana here inimisokuona pamwe ndagutsikana ndaribata zvakanaka anoda kuti mutemani ndaribata zvakadini zvakanaka ngatibate nyaya yemagamba enyu muri kuti chikonzero chamakutadza kubata magamba enyu
utsotsi hwenyu. Handiri kuona. Saka ndopa ndoti ngatipachenese. Kuitira kuti kana imimi ndimi muda unyangara, momira neunyangari hwawo, wachidira magamba wakachena, wachiendepi mberi. Aiwa ba, tabvuma kuchena, mochena zvakanaka, mobata basa renyu sebasa. Yautodlawo magamba manyi mulimbuka musingagoni kukwera magamba. Munonera mutsoro fanike yana mutawa. Kuma chinharo kuoma kuti afanike gogi. Kana iri kufamba ko. Bvawai magamba adinharo. Muti wa makasha, tondolingana mai wa mawowo, tondolingana maiti nyore, tondolingana aiye, imi maiti nyore. Imi maiti nyore. Baba muti wa makasha uyo. Tabuja kumbusha, tondolingana. Mai wa mawowo, tondolingana. Ona sobo kunenya ya uko. Mutaitsika ngoma usati. Unzambunza. Baba mbunzo yo ndiri kukupa ingere kuti isusu tagutsikana semhuri. Amene wari kumbasi wafamba ndio wanode kudya zvasangana nazvo. Tinotenda. Tine mweya tiri kuteera mumashure mwawo. Tanga tiri kukumbira kuti zvinoita here kuti umbobhuyiwo zviri mukati memwoyo wavo. Ana dambudziko kana ukada kuuya unouya. Asi tikaronga tichiwirana so, hauna kana dambudziko. Asi mukaronga muchiita daro, unoona tambudza tanga. Tikawirirana so, kuita zvauri kudawo. Nemo. Masoko edu yo changamira. Kana mada ombera awi. Atombouya yake ndikamumisa ndikandiri mudai. Ombera awi. Imangaura yemunane nalo mujimuraisa nemagamba mutano nyara. Vechu. Angane nalo munacho. Ndokwadi. Hodo. Tiri kukukumbirai baba. Sekidare iro tinaro. Musvike muonane nevasharuka. Baba wenyu muri kuchema kuti baba wangu akandiramba. Nhasi una ari pano, Sangamiri wari pano, Chiremba wari pano, vochioneka kuramba kwavo tisvikire ivo. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora tete.